le 25 years. Akakwirira odali amoni munhu kuti andikudira pachena. Baba mkuru andikudira pachena nomukadzi wenyu. Ndikudira pachena kuti murume wangu tichigara tsese aindipa mari yese yauya nayendipa anditika ngunge andipa mari musi wakuna wakanditi nini hanzi ndashaya mari yangu muhomwe hanzi yembe ihomwe apa ndobva ndavabvunza kuti ingwani mazuva ese munouya nemari muchiita sei muchindipa ko iyoyo yato maamusina sei kundipa mazasi maiuya nayo ndobva baba wabva bva waenda zvikati matora mari yangu yebasa ndobva baba wabva bva waenda pavakaenda baba havana kudzoka pamba handizive kuti saka zvinoita kuti munhu akashaya kasi mari mangwana haatotodzoki pamba here obva atina zvamuchuzi vake chipiri vakazoya futi nemari yepambari muhavataseti matora mari bvafuna mutaundi izvizve pamusoro vedaro inini yechitiwa yetisinguziva kana yechi3 yavataura tisiziva
iyi ndapupura iyo yandinoziva. Vari kuti mari havasi kuziva handiti, asi ini ndakaine mari kakawanda vachitora. Imwe yachona vakazonditi ndakupa $30 yangaiti 70 yangaiti 8 akati ini ndakupa $30 handiti. Inini baba ndakwanisa nokukavira kubasa. Imwe yakasara nayo 40 handiti vangu nayo. Inini ndakazongona kukavira kubasa. Ora muzongo wako yauchimanje saka mari ndiye yakuweza kuti mbenyi parare kuti wosasadzoka akutarisa kwasitimuka tati nyaya yemari ndo yaita here kuti mukadzi asadiwe unaenda wale mgungawo na amaya kushedza amshedza amaya mimi amaya kutora mari kambani kuita usei anokuti auchaenda imbori mari ngomarechi yakatorwa yese tanzwa kuti wacho wakatora futi pakutanga page 2 mari page 2 wakatora ngati 90 saka ko page 3 kuri mari laingusicha mudzidzisi alright ndasiya muhomwe ini ndakavatambidza ini ndasiya muhomwe ini watadza kutsvaga imwe solution here yekuti ndakasiya mari yangu apa inodiwa utsvaga imwe nzira yekuti usaporochisa ipapo inodiwa kwacho panokusaina oti kumba ende chechipiri votaura kuti basa nemukadzi unodiwa zvoda zvese zvakatangwa uradzima vachipiri kusati vaura zvokubirwa izvo zvakatangwa vanhu dzima vachipiri kana kuti zvakatanga uchiri kusati vanhu vachipiri zvakatanga dzimwe ndaitonayo kudhara zvakatanga vanhu vechipiri mashure kuchiri asirwa nangu asangana saka unenge kuti nini raitini yako nhasi ayodai kubva nhasi uchakwanisa ikazi wangu uchitira matsoka kana kuti akadzorerwa 130 yake yaanodzorera kumba ndo dambudziko rake karobirwa tikakaita pane nyaya yezvakutoadziramaizvo zvimwe zvaanoaizvo unokwanisa kudzora mumba wako nhasi akudzitsoka mudare mukadzi wekuta sikuya kwaita utaudare kuti chienda kuzara zvikadai uchinzwa utaazvinaza kuti chedai kudzora mumba wake nhasi achichaita akukwanisa kusura indura zvinoti mukadzi atazati ndibudire pachene wachishamisika chiiuiziva mukadzi wako chingomida pachena urikurabayo mukadzi atinosangwatiya vanhu vairi nasangapera zvakanaka kune bhora riri
Tudo agora não tem. O apoio. Ini mau yang ini ndaendeka ine kuti kumba kwedu kwaitika kufumbwa noita kufumbwa ngoti ende noatinda danda tenderera ungarambira mukadzi $90 kuti wachana $90